unazvanita. Mwana mudiki mwana musikana. Unoba uchinyurira hembe dzevanhu mumaraini. Aunyare. Munhu musikana. Unondinyadzisira inini. Celebrity, mwana wa celebrity anoba. Imagine. Ndanya. Wakutsetseka kuba zvinhu zvevanhu zvepawaya iwewe. Ndisina kukutera ikwakwa kuti ndiduse mari iyoyo iyi. Ungada usiri mustrokes here izvozvo. Zvinoita here izvozvo? Ndakunyarirwa munin'ina. Unozwa kunyara so. Umbavha haudi munhu womukadzi. Tasona kusvika kwakasvika munhu womusikana. Anditi ndimi maslenda muri kurira murodhumu. Sho vakomana vatoti nzwanzi musikana wekambavha kari kunakura kari kunanura zvinhu maraini. Umbavha haudi munhu womusikana munin'ina. Especially ndimi tumaslenda tikuri kurira utu. Sho vakomana vonzgonzi kamusikana kakayapa kari kunanura hembe nekunaka nekusvika kwawakaita uku. Mweya ichi. Wajashai. Unozwa mbavha unoda kumukomana so. Deongo mukomana zviri nani. Musikana. Slender. Makundinyanyira manje. Iwe. Ndiyazvikwanisa. Imbori mari kweya matonyora. Usandi challenge wazvinzwa leti. Usandi challenge. Imari yamatonyora makuru. Iwe usiziva mari yandatonyora. Usiziva unakuiona ndichitonyora mari iyo. Kana kutonyara. Oi, mari yanyishi. Andiya mabhadhira kumpurisa. Mari yanyishi. Saka muwatora kwaiwana kupi mari? Wawana kupi mari ina leti? Anditenze makuwa mari nempurisa wewe. Tenza anga kunyora zvekunyepa muchibhuku chake chaichi. Andaivhura akaisa mudrowa. Ndaendaka. Ndanovhura mudrowa meya manje ndairaura. Ndaiti muhomwe mangu. Leti. Saka iwe uri kutaura kuti level yako yekuba yatosvika palevel yekubira nemapurisa chaiwo. Mwana wamugona. Amugona. Mama, unoziva kuti pamapurisa iko pepe pane mamwe mapurisa ombavha futi. Pane vamwe vanotofudzana nembavha dzechipurisa kudai vasingatombodi chiforimbo ichocho icho. Saka iwe wafudzana nembavha yechipurisa yakandimira mari. Shua kana ndimiwo manga muchichema mai manje apa. Ezvinomwe musapota apa kubira mapurisa futi pakare. Aiwa. Agona nokuti mupurisa ngandibira wewe. Mama. Mama, I'm so serious. Wagona vanangu. Mama, I'm so serious zvachose. Aiwa. Inonzi tit for tat. Mama, muri panga muchichema apa. Ezvinomwe kusapota mwana umbavha. Amusikuona kuti level racho ratoshata kubira mapurisa. Kune kwapinda makamera ipapo handidi akutsvakwa